ndizvozvo chaizvo. Ndizvozvo kani maisikadiwe. Aiwa bakadiwe chimbomira mahandbag ndaanaona ndine butwa remahandbag uno ndicha iwe ndichinawo mahandbag. Kana hembe dzacho ndinadzo kani pane zvendisina here nechikafu chacho ndindori nacho mumba muno. Chendiri kumboda chimbondunzirawo twazvikuru twangu uno. Ndakuara ngetwana twasaka tunoshupa kushupa apa kuti Ai kwa ndidzokeba andidi kumboyeba nechando chino kwakuye kwewe. Prazi ndega ndichani. Ndifonere manheru. Maisara abva kusvika pano ndimbotaura namaisara. Ndimaisikadi. Inodai mataura zvekuti ndindamhoresa. Atozvizwa kuti wasvika. Zviri kudini? Wasimuka sei kumba zuro wakataura kuti iwe kuchecha andikwanisi kuenda pamakumba angu asi utoita mukumba usitofamba nekutofamba pasi. Ndaita 3 hours kubva pazasa. Oho. Nokwakanake. Good news is it? Good news, tangai mapururudza. Andipururudze zvendisikaziva zvinotaura iwe ndinoda. Purudzai good news. Tanga watore nyaya kungei. Chii baba basa rao nebaone. Mota maichiwa. Nemuti kuti kumba. Mazwa. Kuti kumba kudini? Kumbundirana mota nemuti. Muti wakadai mumota. Muti yakadai mumuti. Hezvo. Kubachata chaiko. Kushano ritaure nyaya kuti ndida kuda kuti ndisozvo kuti rabei. Ndati mota uko. Mazwa. Rode yekuenda kuzimunya iyi. Ndabazvionera mazvizwa. Iwe taura nyaya kuti gagaga ndinazvo zvose nyaya kunombotaura. Ndiri kumutaura zvekuti azani uyu ruka. Handiti. Wakaenda kogese mota. Handiti. Aenda kogese mota. Wausiya mota. Mukomana wacho kugeze mota. Wausumudze mota. Svikai bhanayo pauti. Ndabafara chaiko. Ndafara. Muzimuro here munhu iwo. Kufarire chicho waifara chii? Ndati ruka. Nokuwarire rukocho. Ruka wanga asi moba yanga ine kamukomana aka. Mazwa. Imi dai ruka anga ari mondanya saita patisi. Uri murai masikati iwo. Kudai. Kudai. Town here. Kudai. Local. Local. Asuna mona ayo town uko. Ngeya ge motika. Motika ngeya. No chinyarara uzwe. Wano chizwa chinyarara. Kana ari ruko wakangwara. Hazi kupusa ba. Kungwara. Wanga ari pano last month iyo some 3 months ago. Echitobvunzwa ndochita sei kuno nyaya motika yangu ndatenge. Wanga unetsika nekuromba. Tak kuromba chiko nyarara ndikutaurire. Takamutaurira zvese. Kuti kuti ugadzikane zvakanaka wane motika. Ende kusafail insurance company. Wasafa. Zvikudofore muno. Unobasafa gorere unobafa. Izvozvi zvimotika haruti yakambundire muti iyoyo. Urikutopwe nyowani. Wazvizwa? Urikutopwe nyowani ne insurance yake. Safail insurance ino cover zvese. Wazvizwa? Ine ma third party. Anyambori ayatati ma comprehensive aya ma full cover aya. Anawo ekuti motika yakarere zvaita zvomundire muti daro. Unondopwa iri nyowani. Saka safari yacho iri pa. Stock cover ano cover ma stocks pakaitike damage pamhuka dzavo kana kuti dzimhuka dzavo dzabiwa wazvizwa ano cover futi wazvizwa goods in transit wazvizwa kana ndi magonyeti ako inawo pakaitike zvaitika ano cover andi ane futi nyaya yema lawyers anobatsira anhu wazvizwa hauna chonotkira ba iye baba anorwa kuti kaka hauna charofano kuti haina headache anoburi futi kwazi saka ndochidi ndotangire papi kundoti hallo hotra ne lawyer Mota yangu yaurekwe pakati nepakati. Itai kuti zvinhu zvibve zvakanaka. Zvotiti zvakanaka. Saka uropedze nguva yako uchafa undori muroyi. Ino uchafa uro kundoshora nokuita zvorutaira izvizvi. Ungasevarwa kwazi munoni kwazi loko. Kwete zvongene. Handi motika yake. Saka ndodi ora itombori ndine mota yangu. Kwaudini. Ndinoaone pa masafari. Asi masafari ndati Safail Insurance Company. Iyo. Muharare irimo. Pa number 2 muna Radi kwazi Radi chine Radiland. Kana kuti rekai tangwena ndofunga ndiya kuchizvika rekai tangwena mukati rekai tangwena ndoya yangu zvirekai tangwena izvozvizvi niye paharare poli padhuze kuti paharare poli ndai patikisa mabhanana ukatosvika paoffice pawe baba anobva kuitira zvese munyari mwamutari munomu pasiso chambers apa arimo office number 13 wazvizwa zvese zviripo it's covered nesafo insurance mukoma ruka ari kutonzirwa imwe motika izvozvi ndozvonga swera kuti ndisepa nditora nemukundo wange mweya wako kundoroyo Uri zibwarara munhu andikusumudza wega wakashata maningi ungafara kuti kwazi munhu afe ndisumudzai vakani ndisumudza ba